Rauya bond note mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Bond note mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Bond note mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Rauya bond note vacharida mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Kamichirai bond note mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Bond note mushonga unouraya economy ipapo ipapo. Every day we see a different price. Every morning we see a different price. I was expecting to buy more things today, but because of the price today, I couldn't manage. I only managed to buy some few fruits. That's all. I used to eat some fruits each and every day when I come to Msika, but nowadays I'm going out without even munching a banana right now because things are tight right now. Business rutodzikira. Kwose kudhara zvinhu zvairimwa zvakawanda. Izvinezvo vanhu vavashoma vari kurima. Saka zvinhu zviri kudzikira. Angotangu kudhara amatrax aiva akawanda. Ine zvangoyo apo ndipo kana mashoma aiva atoya akawanda kudhara. Ine zvamashoma nokuda kwekuti dhiziri racho ndiri kunyakurisa. Prazi warimo wacho wamwe wakuti washoma nokuda kwekuti vari kutadza kutenga kana fertilizer kuti warimo nokuti iri kudhura nemishonga yacho zvese. Saka stafi nezviri kuita shoma prazi iri kudhura. Zvinotosara hazvinotoka nazve 5 days zvisina kupedza stafi unenge wakuti. Ninguém engoliu e parou.